nhau yekunamata iyi inoda kumira pachokwadi. Hazvina kutombosiyana kana nebasa renyu ramuri kuita iri. Hamungangotange kakukoma-koma mota yangu musina chokwadi chekuti dambudziko racho ngerei. Oh, okay, sorry, mirani kudaira kuo yangu. Hello, ndianiko wangu uyu ndarasika. Ndimatsmai Febi. Kwakanaka here murandakadzi. Ko zvamunoita semuri kuchema? Madzibaba hazvina kumira mushe kuno. Savira venyarungorosa ropa kunoga vasugona kana kudii. Chinguru vari pasofa, please madzibaba itai action ndapererwa ini kuno. Yezu, ko chiinhai madzimai? Mambo wapeko vadyei? Zvanyanyodiko? Makutowanza nyaya madzibaba, dai mangomhanya nekukasira pachiri pedyo, please. Svikai kuno nekukasika zvakawanda tozotaura mave panzvimbo. Hei, ya, aya ndo anonzi matimba muchemba chaiwo, mavheji muheji. Hei, apakapa kanditobata baba Makaru. Hello munhu washe. Baba Makaru, hazvina kumira mushe zvamanje manje. Hanzi chikombera kaarwara serious. Unaika, inini ndakabatikana pare zvino kwandiri kure. Zvomoita saka mochitomhanya ikoko nau. Monoona kuti situation yakamira sei. Kana zvitori agent mobva matodedza ambulance. Manje munhu wamwari business rangu ndosiyana nani. Makanyatsoti kwesererei baba imi. Chakanyanyokosha chiinhai? Chimbundiudzai. Makarwe enyu kana upenyu hwemunhu? Pakaipa munhu washe. Mumama vanana chekubata. Baba Makarwe, yamuri kutaura ndo nonsense iyoyo. Kombera akafa cheteka, uri kuita piro yake, ndatopedza newe so. Yowe, naye munhu wamwari. Zvate zvekufosa here. Okay, rega ndiende kwacho. Mukutononoka baba Makaru. Penzi veuko. Madzimai Febi, imburudza kuti chii chanotoitika chaizvo. Zvakaoma hazvo madzibaba. Munhu angobva kubhawa kwamunoswera naye uko. So tatotaura zvakanaka then pandabuda panze. Then ndabuda panze kunobvisa washini paline. So pandadzoka ndaona Daddy CK vakabata foni yangu vachiyeredza musodzi. Kubva ipapo havana kuda kuzotaura neni futi. Hello, ndiani wangu uyu? Okay, doctor, zvakamira sei? Aiwaka, kana achirikafa tonzwa kudzikama. Ani? Tinavo kumba kwanguka nevamwe vatinobata navo. Panamba 28. Okay. Doctor vari kuona nezveurwere hwemwoyo wedu uyu watinodisisa kwazvo ka. So vati baba Chikombera vari kurikavha havo. Madzimai Febi, hamuna kunge mapedza kakutsanangura zvabvunzwa nababa Makaru apo. Enderera mberi nekurondedzera. Nai Daddy Garwe, rarai kani. Inga Daddy Sivi vari kuti vaudzwa nachiremba kuti Chikombera ari kurikavha 1. Iwe, kana ubudza chona dzesi kuya udati ndiita sei? Yezvo, kwakupindura zvakadzikama munobvei nhai. Hasha dzenyu zeikwe kuitira kanhai. Shaka, imbondisiya, handina appetite yezvozvo, harisina zvokutaura ini. Ipapo ndo panonetsa kapa. Hausi kuda kurara woti hauna hope futi. You better choose one nigga or else. Or else? Else what? Wakutoda kunditsira kapoison mungezvo Chikombera nasawira wako. Right, mauya zvakanaka baba kurungai. Asi unombondiona sei nhaiwe? Unofunga kuti ndingawese mari ndichitenga poison yekuti ndikura here inini? Baba niyaka, musada kundiporovhoka usiku huno ini. Unoti ndikakugarira une simba rekufanhura here ipapapa. Imamai, nawe kunza ipano mukuiziwa, musaedze kushamisika. Muri kutiko naye officer? Handingatazovhunduka kamuchiyozgonditora pakati peusiku. Ini ndine stress dzemurume wangu. Imamai, tingaswerereka nyama kasina muto. Tipe kuno zita renyu first. Febi mabororo. Sisa handichazive kana makundipikisa. Sinyora here chokwadi racho ramunoziva. Sure. Nerafu yamunayo ambuyaka. Hamungambotadze kuisira munhu poison imi. Yezvo. Asi munondishurira here naye officer? Akakuudza izvozvo ndiani? Haya, asi Mwari ndakanyanyotadzei chaizvo. Imamai. Maya kuzondishauta here pano. Makuta kunyarwa mani. Ndipewo zuva ramakaberekwa. 27 December 1999. Ama 2000 right? Ndanga ndazviona mani. Kumushande kupi? Tokwe Mkosi Masvingo. Right. Asi ndimbobvunzawo. Why wakadzi wekumasvingo muchida kuenda pamusoro pevarume wenyu? Anga atadza kakudyisika.
mukati katitewo kuuraya. Ofisa, musada kundituma kuti ndikufugurirei panapa. Ndosora ndakushairai hunhu pano so. Tazviwa mabororo. Wona kanyaya wepo pano. Tava kumbokuvharira tichimirira zvakawanda kubva kumadhokotera nemapurisa ari kuferefeta nyaya yako. Zvakaoma. Asi Kachikombera, remember iwewe kuti ndakatombokudza. Regai vakuru vakatika, kana museve wada nyama, unoda ukapa utashuwa. Kutora Slay Queen, wakanda hako padheni. Ndiko kakutorana nawo mazai emhepo champupuri zvacho chemugungu. Humburukwa zvayo. Ndakatombokutsanangurira asi. Ndikati iwewe dananai henyu asi usamuise pamba. Unongosina kutombosiyana nemunhu atora ngozi yebenzi oibikira doro. Haya, iri dengu ratarubva chairo, rekuti uku rinorukwa, uku richirudunurwa. Kudoedza kukuonesa mumwe wangu, kuti shiri ine muriro wayo hairegi. Nhai Chikombera, wakanga wanyanyonakirwa neiko pamupangara? Zvekusvika pakuudzura musango uchinousima paruvazhe. Zvinoonaka, wabayiwa. Baba Sibi, musazodarozve, mukazodemba zveini ndiri mupenyu manje muda kuti ndiita seko nhai mudhara. Saka unoreva kuti uda kuti tikuomberere here uchiurayiwa? Dokta vari kuti wanga waisirwa muchetura iwe. No Baba Sibi, sandizvo zvamuri kufunga mudhara. Kana iri poison kandini ndakaita bad decision, ipapo hangu Febhi ndinomuchenesa hana kana mhosva. Iwe Chikombera, brain dzako dziri right here. Uri kureva kuti wanga wakuda kuita suicide here? Ndine urombo hangu Baba Sibi, panhau iyoyo ibrain dzangu kadzakange dzapererwa nekufunga. Hauna kana chauri kutaura Chikombera. Uri kuzama kundiudza kuti wewe nenharo dzako dzese dziya nekuratidza ushingi pane vamwe varume. Shame. Ndakunyarira. You are too weak Chikombera. I'm sorry Baba Sibi nechi. Sorry kunani? You must be sorry to yourself. Nekuna Febhi. Izvo zvimwana vavanhu arimo mutorongo kubva dheira wakanwa poison. Polisi iri kutomuti ndiye number 1 suspect. Vabereki, mamuka sei? Ndinodavira kakuti mauya kuzoona murwere. Manje nekuda kwemacovid regulations ndaikumbirawo kuti kune vachapinda mukati uku ndinongoda mupfeke mamask. In fact, ndinongoda hwani wenyu chete. Nhai chiremba, mukati hwani munhu nekuwanda kwatakaita uku, munoona zvichibuda here? Pano pari kushanda mutemo baba. Hatisi kumasoka kuno kwatingateerera zvamunoda. Makutadza kutamba vachiremba, manzwa. Zvekumasowe zvapinda papapo. Isu tiri pachipatara panapa. Uchingoti maziziso. Mukutozvipedzera time, dai matoona kakuti ndiani pakati penyu anichapinda naye mukati. Yomfane, ukatarisa kunge unogara panapa ndikasaka nayo areas aiwa eudagaro. Mungadaro vanhu vakuru kwaisu vana vadiki tozodii. Ndabva ndapera appetite ini. Lamek, enda unoona kuti ari sei murasta uyu. Because ndikaenda nezvandiri kufila hazvipere mushi. Euda Chikombera, uri seko utano? Kohesikano wechidiki, koya wega naso kuvamwe varipiko? Vamwe vari panze. Wasungirwa play hanzi nemanesi wari kuda munhu wani mukati nenyaya yeCovid plus social distance. Aizve, waidze pano idzi? Zvakaoma, naMwari chaieka, ndichasiya ndaputitsa hwanesi pano. Zvakafamba seko mukoma? Ungati doing here iyoyo mfana wami. Vakundiisa hosipaipi mukanwa hanzi tira kugeza mudumbu. Inobuda here iyoyo? Maybe ndio mashandiro awozve. Kondiri kuona kochiyo wakarembedza maoko usina kana chawakabata. Ndoipiko yamakundiitira iyi? No Euda, ndatotumwa kuti ndikubvunzei kuti muri kudei ndigomhanya kunozvitenga. Watogona kamufana wangu. Nekuti mazuva apfuura vanhu vangu vakungondigirawo kamafavorite avanofarira. Gaya marimwe zuro apfuura pagarwa akuti tutututuru nesadza nezidenya remuramba. Sibiwo nekusaiti. Akuti teteretera nezi 5 liter refusion hanzi Chikombera wedzera ropa. Gaya mufana wangu. Ingapanga pakatoipa Euda. Saka nhasi mati todii? Deno zvaibviraka. Vatonditengera iri serevhita nekuti iri rehufiri riri kuramba kudzika. Then pachicken inapa, please ndapota zvangu musabate chikafu changu. Neziro chicken ine yakauya yakanga ine mapisi akashota, yakanga ine maviri chete. Apa yanga iri mande, ndozviziva inini kana iri mande vanesa mapisi 3 nekuti inenge iri mande. Okay mukoma wangu, ndazvinzwa. Aiwa kamufana wangu Lamek usamhanye. Handisandapedza kutaura. Kana maakuuya kamundigiro 1 liter cascade ndiraumboizama. Thenika musazokanganwa kundigiro $10 nekuti pana anesi vanouya nemasamusa usiku ndira kumboazama futi.
It's okay mukoma wangu, regai ndinoudza vari panze. Uri kumhanyeko mufana iwewe, atindapedza ndiani? Mukoma, handisisina memori yezvese zvamuchataura. Gandimbomhanyisa zvamataura ndisati ndazvikanganwa. Apora manje. Ukaona murwere akuwana testi yechikafu, aiwaka, mirai tifambire kanyaya dzekuti abudiswe muchipatara. Anozonyatsonaya hake akumba. Shuwa nai baba Sibi. Ane mari yekutengera munhu mukuru Serevhita ndiani? Iye Lameki, wachitomhanya kurimandi. Hanzi madzimai Febhi vasunungurwaka, saka wotomhanya ikoko havana mari yetransport. Isu kuno kukata kusara tichimhanyisa kanyaya dzekuti mukomana vamudischarge. Ko haufa chikafu changoma sikei? Zvachikombera here? Aiwa, don't worry, topfuura nepagedhi tichimutengera pfuko nemabhanana takuenda naye padheni. Asawira muri sei? Pakaipa sawi. Membo dzangu dzasimuka heavy. Ko chichani chaitika nhai sawi? Ko ndakazongonzwa kane rumors kuti wakagigisa murume poison uchiti mupfuwira. Haya, zvakaoma asawira. Unoziva munyama wekuonekwa uchichera mbeva pabva kubiwa mbambaira. Ndo munyama ungandaita asawira. Ko chii chakaitika nhai kazi? Shamwari, dai waiziyaka kuti ndiri kutokuitira favor kudanana newe kwandiri kuita. Chikombera, do you know kuti uri fendi yemunhu here iwewe? Usada undidzungairira apa. Handida kuzivira murume pauri mhaniwe. Tibvirapo mhaniwe. Ndakatoita big mistake chaiyo. Hausitombori wife material ende handitomborora zvakadai. I never forced you kuti undibvise pabooster pandaizvigadzira mari yangu. Ndiwe wakatouya ukandipfugamira iwewe. Usada kundipa kuti nditaure zvakawanda pamberi pevanhu. Ko nhai baba Sibi, kuzongoti zii kunyarara muchisiya zvenyu munhu achindituka bho here? Nhai wangu Chikombera, unoda kuti ndiite sei zvangu ini vanhu muchiudzana chokwadi kuti makawanana sei? Takangomirira kuti muzondiudza kuti mapedza kuudzana chokwadi, tozoona kuti which way forward. For now, go ahead. Baba Sibi, kana muchiti ndiri kunyepa here, munhu ngaabvise ake password yepafoni pake muone zviri mukati. This is my phone wanzwa. Haundiudzire zvekuita nayo. Ukanetsa ndokusungisa ziya zvefoni yako wanzwa. Aiwa madzimai, hamudarozve. Tinyareiwoka. Hazvizonaki kukuona imakumira mumabhooster umu. Ichokwadi ichocho baba Sibi. Mimi madzimai Febhika, ingadai henyu muri mumweka, matokumira regiro kuna CK, bhozi kusvika pakuda kuzviuraya mumwe wenyuka uyu akatoperera pamoyo. Ruregerero ana baba nana mai. Uyu murasta agera apa uyu, ndiye akatondikumbira kuti dai ndambopota ndichienda kubhawa kunotsvaga mari. Iye ari busy nekuenda kubetting nekunobheta mabhiza. Chaari kuda kuzviwiraira chii chaizvo apa? Ndikutochishayao neniwo. Wauya zvakanaka ka apa pawangotaura kuti betting. Baba Sibi, muchikurangarire here musuya uya watakapotsa tavharirwa nemvura tiri mubhawa last week? Ndakasvika sadza rakakwidibirwa kamubheseni. Apa muplete muriwo manga makatokwidibirwa ficture gaya mudhara kana ndiwewo. Saka waida uchindiite sei naiwe? Hanti wangatora mari yemuriwo ukaenda nayo kumabhiza kwako? Kana ndimiwo madzimai. Munoti tingabvume manyepo akadai? Manyepo api naye baba imimi? Zvezvekudyiswa manzwa. Uyu murasi ari apa akuziya nyaya dzake dzaswa yaramba akanyarara. Aya ndo ma1. Zvepano? Ndabvuma. Kana neniwo. Ndinoshaya kuti nyaya chino ndoipindira nchiti kudii? Okay, ana amai. Zvotoita panapaka. Ngatidai so. Isu takumbobuda panze katimbokurukura naye mukomana uyu. Then imi madzimai getu namai jaya mombokurukurawo nekuonesa mumwe wenyu. Chikombera muwanguka. Dai uri mumwe watenda Mwari kuti uri mupenyu. Varume vese tiri pama1. Baba Sibika, apa kapa hatina advertise yatingape chikomana ichi. Mbambaira haipfeka tisonzura mupoto. Sona ukazvakwa ari kuti ogara hake nemuonde wake, ogara hake achingodzinga shiri. Apa pakaipa. Next week Friday ndichatoudza sowe rese kuti mukaona maisibi vahura musandiudze. Handikamboite singu nekuti vanhu vatadza kuvhara miromo yavo ini. Zvamanje panze panapa pari kutonhora. Tikaramba takamira kudai soka, tingadzimara idu taita flu tikanzi tine corona. Let's go straight to the point. Iwe CK, uchikuda nezvemukadzi uyu here? Baba Makaro, mukadzika mamunobveiko? Let's focus panhau ina Chikombera iyi. Yatovaka violence yamaogadzire baba Sibi. Ndikajamuka panapa zvopera mushere. Shame. Apa hapana zvemurume apa. Apa Chikombera handeunorara kumba kwangu nhasi. Tombotaura ombodzikamisa kahasha. Okay baba Sibi. Ko mudhara garwe, haune here 1 years kandimbopfuura ndipagazi apa. Ndagarisa kandisina maherbs. Okay, iri bho wangu, ndopfuura kanchikuitira plan. Ko nhai Febe asikana. Hanziko kudadira munhu wauri kuona kuti ari kukuda zvemashuwa.
dai uri mumwe munhu wakumbira hako ruregerero. Hamurevi nhema ipapo maigaro. Madzimai Febhi mune mhanza kutowana murume anokudai zvekudai. I think pasi rese ndiye ega asara ari 1. Asikana, dai muchiziva kuti murume uyu ari rafu seika. Kungotize zvakunyebedzera kunzi sasisina kuti ndabvuta rekeni. Saka asikana, mukureva here kuti kudzikama kwaramba here? Geti, usada kunyebedzera kuzoita sister Holly wanzwa. Otherwise padzoka paita maijaya, ndingadai ndataura zvakawanda. Ukaona ndichitoita ndiri kuaika, ndikuziva pandikatsika. Satombodaro henyu vasikana. Dai maiziva kuti ndine 13 years ndichitsvaga wakanaye imba zvichiramba. Imi ndopamuri kutokika mukana kudai. Kudzanowira kusina hari shuwa. Zvakaoma. Pauchakandirwa kuti uyembe panze ndopa uchaona kuti wakatsika panotsvedza ako. Zvemunhu anoswera akuda advice kwandiri ka. Iwe uchiramba zvinhu zviri simple. Just admit kuti uri wrong chete apa. Hede, hamusi kuziva asikana. Iye paari anotoziva kuti handirambike inini. Kumusha uko ambuya vangu ing'anga anoswera akuraramira kuweta ngaazvedze aone. Vari kubvunzana mudzimai wani uyo abikamboza. Imi mai mwana munondishoresa mabikamboza. Vari kuriramba vari kuti harityike wabikamboza.